Hongu shona inoti chembere mukadzi hazvienzani nekurara mugota, asi dzimwe chembere dzacho dziri kudanana nevanhu chitori chivi kuna Mwari. Murume ane 31 years dzekuberekwa wekuNorton ozviuraya mushure mekushungurudzwa nechembere yake ine 62 years ichiramba kusiyiwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe, ndisati ndakupai nyaya iri pano, ndokumbirawo kuti mutaure zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya yandauya nayo muzuva ranhasi. Nyaya yandauya nayo inyaya yemurume anonzi Petros anobva kuGokwe, uyo aigara munzvimbo yeNorton kukatanga, akazviuraya achinwa mushonga wemakonzo. Petros aiva mudiki kumukadzi wake ne31 years, uye vakatanga kudanana mugore ra2015 apo Petros aive ne16 years dzekuberekwa. Vaviri ava vanonzi vakasangana kubhawa sezvo mukadzi aipinda mubhawa ndipo paakapfimbwa naPetros. Mukadzi waPetros achitaura anoti haana zvaainge akatadzirana nemurume wake zvakazoita kuti anwe mushonga wemakonzo, asi hama dzaPetros dzinoti mukadzi uyu ainge akadyisa Petros zvekuti aiti akaenda aidzoka chete, uye Petros airaramiswa upenyu hweunhapwa nechembere yake iyi. Uye musi waakazonwa mushonga akanga asungiswa afremerwa nyaya kuti asatize pamba sezvo ainge atsvagirwa mumwe mukadzi nehama dzake, dzichiti uyu siyana naye ichembere, wavawo munhu mukuru ava kudawo mwana sezvo chembere yako iyi isingabari. Ladies and gentlemen, tichakusiyai mutona vhidhiyo remukadzi wemushakabvu Petros pamwe chete nevhidhiyo rehama dzake vachitaura. Asi kana mapedza kuona mavhidhios aya, let's meet in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Imi muri chii chemufi? Mukadzi wake. Right. Mama gara kwemakore mangana muri mese? Takatanga kugara tose 27. Chii chaizvo chakanyatsoitika kuti mushakabva asvike pakutora upenyu hwake? Inini tonga musi akamwa mushonga wamakonzo musi wechina, takarara musi wechitatu tiri mumba, tanga tichitongowirirana tisina kana kutukana. Tapedza kudya sadza musi wechitatu manheru, tobva tatonwa dhiringi. Tikapedza kudya ndobva ndati madzimai ndibvisirewo kapu iri paTV. Ndobva ndatoseka ndikati kwaisa kapu ipapo ndiani? Zvikanzi madzimai asi matotsamwa kai? Ndati ndakanatombotsama. Ndobva tarara. Ndati madzibaba dzikisai chii? Kwidzai volume reTV kumaridzikisirei. Zvikanzi handiri kubaya foni here. Ndikati aiwa ndiri kudhirita mavhidhiyo arimo. Zvikanzi alright, ndobva varara. Senini handakatambozvisa mupfungwa, ndobva ndavata. Time ndakazopepuka zvekuma4 ndobva ndatsvangadzira pamubhedha, ndoti pamubhedha pana munhu. Time ndinazopepuka ndobva ndawanikwa vakatogara vakarongedza mabhegi avo. Ndati ko madzibaba chii marongedza mabhegi? Zvikanzi ndandichida kuenda asi wanga wakarara. Ndaona kuti ndikaenda wakarara wasvati ndaendepi. Ndikati muri kuda kuenda kupi? Zvikanzi ndaenda kumusha kuGokwe. Ati Gokwe moda kunodii? Zvikanzi ndikungonzwa munzeve dzangu ndichida mwana mai vangu. Ndobva ndati chiregai ndigoenda kumasowe kwaedza mangwana. Saka kwakaedza kusvika zvekuma8 ndobva ndatora mabhegi aya ndadzisira muwadhiropu. Time ndobva vatora mabhegi avo ndobva vatora futi mabhegi aya ndobva vabereka. Ati madzibaba chii? Saka muwadhiropu mamune $4 yanga irimo. Ndobva vabuda ndobva vasiya mabhegi. Time vakazodzoka vaita se vadhakwa. Ati komanga maindepi? Ndatsvaga $4 yanga iri muwadhiropu. Komanga maindepi? Zvikanzi kune mwana ndaenda. Ndadzoka ndobva vatomira padho. Zvikanzi auya. Ndobva ndati auya mamuchitsvagwa naKedha. Zvikanzi hage yako yawandipa ina undifadza. So wandipa hage yakaneta kudaro. Kati inga ndakupaiwa nehage. Zvikanzi ndakaona uchizora face powder pangu achida kuendepi? Sewazora face powder shoma. Zvikati kuri kupisa. Ndobva vatogara apa vachipopota. Zvikanzi aiwa ndaenda kusha kwedu. Kati one zvino hamuna mari, munoenda nei? Zvikanzi ndoda kutengesa majaketi angu, ndoda kuenda. Time ndobva vazobuda. Vabuda ndobva vadzoka futi. Zvikanzi zvadhakwa ndada kuenda mumba kwedu.
vatora pinda panze apa nobva vatora dishi nobva vateura mvura bva vaisa maspika nobva vamira nawo padhoo nobva ndavavharira kudai ndikati aiwa chii kuonai makadhakwa bva zvako bva ndavasiya vabuda nemaspika nedishi amene vakuti wakanozvisepi time nobva vadzoka pandaiva ndiri munomba vachisumudza stand tv vachida kubuda nayo panze kati ko muri kumboendepi madzibaba nyaya nyaya kunetsa ndei zvikanzi aiwa ndakutoenda tozoonana saka ndakazvishaura kuti ko chii chanyanya kunetsa ndobva ndaenda pachikilobhesi ndobva ndanotaura pachikilobhesi pandauyawo nenyaya yangu murume handisi kuziva kuti agumbukei ari kundoda kuenda kumba kwedu here kana kuti chii chaitika ari kungotuta zvinhu achisai achibudisa panze zvikanzi marohwa here ndikati kurohwa handina zvikanzi saka tomubata sei anouya here kumapurisa tikamushedza ndikati anouya zvikanzi anonzani ndikati Petros Imbaego nobva atouya kupolisi kuya zvikanzi baba ndimi Petros Imbaego here akati zvikanzi kumanetsa nemukadzi here zvikanzi handina zvikanzi mukadzi ari kuti muri kubudisa zvinhu muri kuzvisepi zvikanzi ndangozvisa paserawo parodha zvikanzi chii chanyanya kugumbura zvikanzi mukadzi anandipa hagi yandifadza mukadzi ndaona achizora face powder angatori masikati mapurisa akatoti ndo nyaya chete mama madi kupachi murume wenyu hagi zvikanzi nemapurisa imi vaviri mbobudai panze munotaurirana bva tabuda kwechinguva chidiki diki mapurisa akati ndobva tatotaurirana kuti madzibaba bho here zvikanzi kudhakwa tikati ko zvinhu maisepi zvikanzi ndaisa parodi pasera madzimai muchiri kundida here kumba ati akandogokurambirei honai makadhakwa bva tatodzokera mukati mapurisa nobva atoseka zvikanzi manzwanana here tikati anzwanana time nobva atoya pano pamba nobva ane zvinhu zvake nobva aisa pambedha saka ndibva ndatopindawo muno mumba ndapinda muno mumbawo nobva ndatobvisa zvinhu zviyanjisa pasi nobva vapinda muno zvikanzi madzimai ndaona mune dhola paseri kwepochi kwenyu ndipeiwo dhola ndanopa munhu wanda ndachengetesa zvinhu ndikati aiwa dhola randinaro vanotenga half bread ndikakwanisa kupa ikoini ende koini racho muri kuridii ndanoda kutenga kambucha ndikati madzibaba honai maita se madhakwa soka ndakabuda ndikaenda kutakshop vandanotenga bread yangu ndobva ndatopiwa madhiringi angu 2 patakshop andakanotenga vandadzoka vavanditevera ndikobva vapinda muno mumba baba ndihaga zvikanzi handiti zvapera here bebi chindipawo chi koini ndoda kunotenga kambucha ndobva ndatova pakoini iroro nguva inini ndobva vatobuda nangu ndikutobvisa zvinhu zvacho iri pamubhedha ndikutozvibhisa ndichisoisa pasa time ndobva ndatobuda panze chitora zvandaitotorai vangu vakagara pakona vachidomba ndobva ndapinda muno mumba ivo nobva vapinda nobva vagara pamubhedha ndobva ndati chiko chiri kunhuhwa kudai so nobva vabudisa ruoko rwavo muhomwe ndobva vanditi ichi chibhodhoro kati chibhodhoro ichi chii chiri kunhuhwa kudai zvikanzi imwai madzimai munzwe dhiringi ndikati vandabuda panze papana mai vangu vachiwacha kati anai maidhenzi chiiko ichi maidhenzi vakati maisimba mhanyai kupolisi ndobva ndamhanya kupolisi ndobva ndasvika kupolisi ndikati tichangobva panapa saka baba ekwangu vabudisa chibhodhoro ichi muhomwe zvikanzi mushonga wamakonzo ndikati handizi kuti vamwa here kana kuti havana mapurisa akati chitomhanyai munoona kuti munhu amwa here kana kuti hana saka pane nguva inanda kutobva kupolisi madhai vakabva vanditevera maisimba mhanyai murume wenyu zvaari kuti hachichazvinzwisisa saka ndakazowana vari kuseri vakadonha vandamhanya kuvabvisa bhutsu nejaketi sahwira wavo umwe mukomana vandati mhanyai mufiriji mune mukakati unoti chingatase tingavamuisa here tichimisa mota vavamwa mukaka uya nobva varutsa vatazovatakura nemotikari vaenda kuchipatara kuya nobva vasvika vakadhozwa infect unga takabva kuchipatara musi wechina amene kuti kuma10 here kandi kuma9 nobva vapiwa mubhedha kuseni nobva ndamukira neimwe shamwari yangu nobva tanovaona tikatovaona madzibaba muri sei vakati muduma wangu muri kupisa ndikuda mvura nobva ndaenda kuna nasista ndikati anasista murume wangu ari kuti ndikumbirawo mvura zvikanzi aiwa hapangokumwa mvura asati aona chiremba kanzi aimimi chiendai kumba munotsvaga mari yekuti tizowana kutenga madhiripi ndobva ndatora lift ndobva ndadzoka ndobva ndauya kunokumba ndobva ndatengesa tv ndobva ndatenga mvura yangu ndobva ndadzokera ndatosvika murume ariko muri sei madzibaba vakati muduma umwe uri kupisa
ndangu muri kupisa asi ndikuda mvura. Ndobva ndati mazobvumedzwa here kumwa mvura nana dhokta? Vakati ndati hamira ndange ndanabvunza manesi handingakupi mvura ndisanda ndine manesi ndikupechi mvura. Ndobva ndaenda kumanesi, manesi akati aiwa mvura vanzi vakumwa. Saka pavakamwa mvura vaimwa mvura chimwa mvura saka vanga vakurutsa yelo. Ndobva ndaenda kunana sister ndikati vari kungoramba vachirutsa yelo. Zvikanzi nana sister achiri mune mari here madha? Ndikati mari ndinayo. Zvikanzi nemunotenga madripi nemainjection. Ndikamhanya ndikanotenga vavaya vabaiwa time ndobva ndazofonera tete hazvanzi yavo ati tete zviri kuno handisi kusvikunda madzibaba vari kuti vari kurwara. Vakati isusu hatina mari. Ndikati ine ndinayo mari ndatengesa TV kana kune munhu wana anokwanisa kuuya ngauye. Vakati bamunini havako vari kubasa. Ndikati manje situation iri kuno haisati esikuita time ndobva dzava kuma 4:30 ndobva ndafonera mamwe mashamwari angu ndikati asikana hamukwanisi here kuuya kuno munhu ari muno asi kuti asi kufila musha madzibaba ari kurwara. Kanzi zvatakavaona makuseni zvatamboona makuseni ta zvakanaka wani ati vari kuti mudumao muri kupisa ati mudumao muri kupisa. Saka vaimboti vakagwina ndomhanya kumanesi. Manesi oti aiwa madhadzika mai vanopora. Saka zvakazoita kuti vakazosheka zvokuma 2:06 ma6 manheru musi weFriday. Tiri kutambudzika ende tose tiri kuchema. Anga achiita semwana watata akatongora mwa kutongouya koko kutongonyara ende hapana ifoni akadavirwa foni yake nemwana mukomana aitodavira ndiye mukadzi oti mwana unyahapo muchahofona time amboitawo chifoni tofona panamba dziya mwana unyahapo musadavira achauya kana auya tokubhipai ataimbotaura naye pafoni. Tobvunza anga ari muuranda wechokwadi kutozviuraya akamuudza kuti iwe ndakakuisa treka yekuti chero ukadi ukainda unongodzoka usingadi uchida. Akamboindawo awana zvimari zvake 1,000.5 kana ndakuona 1,000.5 yangu ndakatenga firiji iyi kuda kupawo mbuya vakandirera akaenda naye kuhazvanzi yake. Ndobva akaita mazuva 2-3 akaita zvaakaita uye akatobva atodzoka akabva atanga kupopotera firiji yangu ndiri kuida ndoda kuti idzoke kana musingadi mimi ndiri kuya kutokona naye ikoko mundu uya ndikamuraya uye akatodzoka otore firiji yako ndiwo akaitenga oga akadzoka akatora ndiyo firiji yachona yatatotengesa kuti yanzi $100 kuwedzera pamari yekutoti akwanise kuvigwa. Saka zvakaoma tiri kutotambudzika hedu ende tiri kuona kuti hapana kana chinhu vaingotora mari achingodla kana chinhu chiripo pano chavanacho pano kana mumba motototla kutotipinde kuti tigaremo tinoona zvina tingogara panze chatangofambira singochengeta mwana wedu kana mvura yepano hatina kana shungu yekuimwa kana chikafu chepano hatichidi. Ndosaka muchiona ko vari kuita zvavo pano tiri kungoitawo zvedu isangozvigarira pano unangoti hapana chatitakagarira tikangopedza wochengeta mwana wedu izvo totopinda muro totoinda. Nhau yechokwadi iripo ndeyekuti vana ava musikana avo hazvanzi yacho nemukomana uya muduku ane Shepherd vakanga vachiti takanga tawana munhu wokuti tichibvunza kuti iwe wazvipira here kuti wofa usina mwana nekuda kwechemberi yako yauinayo. Uye akati aiwa ndakasununguka kuti hatitsvagei tichitsvagewo munhu wokuti ndiroora. Vakambotsvaga umwe hanzi paseri apo umo muno munotono vakazviziva ndobva vakaenda futi zvikuya vakanonetsana nemunhu uya zvakasimba kusvika uya abva mazviri. Iko zvino izvi ava vanga vatsvaga mumwe musikana waugweru ndobva vazviziva futi. Saka kubva kwaida kuita paida kutoenda kuya ava vanga vatopedza vaitoti kuda vawanawo munhu wokuti aroorane naye. Ava vakabva vazviziva futi vakabva vatora foni yake vaimudisturba kumusungisa kuti havadi kuti aende ndonhau yanga iripo. Vachitsanangura amai ava vari kuti vanga vari mubote matandwe nemashotuwa vari kuti ndakatopfimbowawo kubhawa ndakatonhongowo mubhawa akandipedza asi tasogara tese takazenge tava murudo chero rwarudo asi chatainetsanirana nauyu chasvika pakuti azouraya inyaya yekuti yembereko ine ndasina chakwanisi kumupa mwana ndo nyaya yatakanetsana. Ivo semunhu mukuru vanga vasingazvioni here kuti havaindirani zvokuti vaifanira kusunungura mwana
kuti kana vachidanana kuti ite boyfriend yavo vachipiwa zvavo mari vasunungure mwana aroore zvinoita kuti ave neupenyu hwakanaka. Ivo vari kuti ina handinambopira mari bhusa anga akasina chaanacho hapana kwaishanda. Anozviziva ndiani? Ndaida rudo chete. Anozviziva ndiani? Tusvina kuri pachena unoda rudo kumwana naakata sezvizvi akasiyana zvakadini vana vavo vokutanga mai.